ngaerinye kuti akabatwa nambula vake saka ane chimina chiripo Antara nambo. saka akashedzwa ndarama kuti auya apa panhasi akashedzwa baba makashedzwa kuti muuye ka mushure mokunzi mambonzi aiwa kana tawana humbo takushedza musati wabvujunuhwa hapana zvamungade kutaura zvinonguva mungatetere kudhuza orega zvauri muchiburiswa humbo ndakatambanuka kuti kujunuhwa Muri kupikisa mashoko acho. Uri kudana nambo. Secretary. Asi uya utsanangure nhau yako yokutora mbuya kurara nambuya ndokulembatina Tukuti yakapinda mudare handi ndizvo ikambopinda here kautukuta ikambopinda yakambopinda yakatongwa yabva yatongwa ndobva yanzi kana tawana humbowo tichakushedza abva azoshedzwa akazoshedzwa ndokutaura kwari kuti ndakashevhura iwe ukaona samukamsa ndikayasunga nakaboma pamusoro ichangami inini ndakaonana naMutepa vachindizivisa nhau iyoyo vakati munozozivisa Lameki azouya kudare musi wa15 pazopedziswa nhau yavo ndobva ndanoona baba ndobva ndakatsanangurira ndikazoona zvekare amai vemukomana nemukadzi ari kutorwa nababa ndikavazivisa amai vavo vachitaurawo zvekare vachiti ndinotori noumbo uzere pamusoro peuyu mukwasha kutora kwaari kuita muroora wangu inini ndikavaudza zvekare ndikati mimichiuyai kudare musi wa15 nemwana wenyu wacho nemuroora wenyu mese mouya musi wa15 iwoyo uyo Lameki ndamuzivisa nyaya yenyu yotsanangurwa pamberi pamambo yobva yapera musi iwoyo saka handizivi kuti vauya here vanhu vache vavo vauya here veukama varikutaurwa kana varipo vavauye kuno kumberi kana pane varipo panyaya iyi kutaurwa veukama vari maringe nenhau nemurume ari pamberi apo hapana uya ndinauya panechi kuti audio taura murichi cheukama kana nekuti vasara kumba kana ndiri munin'ina wemwana anonzi akabatwa mubaba muri munin'ina wababa wemwana anonzi akabatwa nani ndimi baba vacho aiti pamusoro ichangani nyaya idzi dzakaita uchenjeri zvokuti vanhu vakangoripana ndomusiziri kuti nyaya dzisabuda zvikaisi dzikatotibatawo nyaya idzi ndedzeshokwadi vakati vanhu vanongoida kuti chete zvinhu vasabhadhare asi nyaya ndedzeshokwadi dzikutotibatawo tiri kwedu kwasha akatodya zvinhu zvake kare zvaakatopiwa muchizirikiti vanhu kwasha anosvika nebheka itanda aoneswa ndadaiso nyaya ifamamba handisi kuida nyaya chaikundicha munoreva kuti dzakayanana vanhu pakatoripana vanhu ari uyu akaripa here akaripa anova nhasi ari kuti nyaya handisi ana kubva ndaidzwa asi kumusha iriko iwe
zisati dzatosvika pakubatiwa handiti zisati dzasvika pakubatiwa tinotone mameseji yakatanga kuti mwana mukoma ndikatayaverekesa vachitaura nemwana wangu iwe uyu nomuzai nomukadzi wakadana naye ndiani wake baba namama iwe manje kana pamusoro ikawabereki kana yadai ndiri kuti nini hatifanirwe kuramba tichimutsusa ava ndivo baba vakaripwa vari kuti takaripwa kuwasha akatenda mhosva uyu iye manje kupikisa kana kusapikisa vakaripwa varipo nokuti mukoma kana achinga paita dambudziko inzwa kuwasha wangu akaripwa avandatezvara uyu akakuona indasekuru pamuri uyu agara tikarorarora tingoti ukama ukangwataura nokusawira zvese tiri kuti imimi ndimi mune mwana akadanana nevava kureva kuti tiri kuti imimi ndimwana atezvara handidika asi chaiva chimina uyu anga asingafanirwe kunge achitora munhu handidika umbo tiri kuti isusu mukoma wenyu kana muchipupura kuti akaripwa uye mune mameseji amakaona aitumirwa mwana wenyu nemurume uyu izvozvo umbowo uzere zvokuti chamubvunza kana kudii ndotonasa kuti kutopedza nguva nokuti muri kupa umbowo uzere ndabvudzwa namboti kuti iwewe nomukadzi wakarara naye ava ndiyana akaziti baba dati azokurara pamusoro changamiri takachona sekuti regai ifambe kuti kudai asi tanga taona kuti mukomana uyu mamabvunzo andamuita ndamubvunza kuti nomukadzi wokarara naye mukadzi wokarara naye kana achiona ava ndiana ake akati ndibaba ndizvo wasina kurara naye ndibaba unoza ukama takataibatira changamiri kuti anenge apfungwa zvakachenjera tobva tauya kuuya kutoti pakatoripwa apa vakaita kaniye kuti ngaiperere papi pane asimudza ngoko ngotipa maziri ako tinzi hama yako ndiana vari kupa tipe tinzi ichokwadi ihanzvadzi yangu pakati baba in short tingatendere akaripwa mukwasha novatsano vedu kuti humbowo huvharike atezva akachakapiwa mbomira uyu akaripwa ndianga ari muridzi womukadzi akaripwa ndiye muridzi womukadzi chokwadi ichitetese arege uramba achisimudza musoro asiri kuuya kuatenda dare akaita babude humbowo atezva akachakapiwa ndochokwadi ndingauti baba pamwe zvimuda baba vari kutenderera mukomana vari kuzotana nouri raitimbomira makadaro taura ichinzi ndinoona kutenda zvezvekuti chifa kuti kuyananisa nokuningira zvekuyananisa indiri kuona sekuti sekuona kwangu kuti anotaura kuti akaripwa inyaya yekuti munhu kana akarorerwa nyaya isina kude umbowo inyaya yekuti avanenge vachifungidzira ifungidzo dzokuti akaripwa daswai tachidaipo yamawitness achipindisawo zvichoti akaripwa akaripwa wacho aripo daiona zvinhu zvichifamba navo vakaita fungidziro nokuda kwokuti havana kupiwa pfuma nemukwasha wavo vachipa muswa uyu handisi kuona zvichii vese hama dzangu vese minakomana aida kupindura ava vasi kuita zvekufungidzira kana uyo haana zvekufungidzira ati kutora nyaya yakatetika muraini haasi kufungidzira bvisa shoko rokuti kufungidzira ava haana nyaya yekufungidzira tati isisi manzwi ataita muno uyo achitaura ava achitaura mukomana achitaura haana kutora nyaya yekufungidzira ataura nyaya yekuziva zvakaitika muraini ine ndiri kuti sena ri kufungidzira nepfungwa dzangu kuti uripo hwacho unokwanisa kusanangurwawo kuti uripo huya panokuru nekuru orit rega ndikupindure chiti mambonzwa here tida kuti mimujekerwo mambonzwa here ava vachitaura kuti mukoma vaiuya vachitondiratidza tichiverenga mameseji aitumirwa mwana wenyu nemurume uyu mama akapateerera ndikapateerera
meseji inobudisa here umbo wekufungidzira kana meseji yauya kungaiti yanya yekufungidzira here kana kuti inenge yanya inobatika that's why ndinoti panguva yacho meseji pavakaiona dai nizo zvinhu zvavakawisa kuti pakiitika chimina nguva dzavakaona meseji nemazuva acho saka kana zvakaitika kumashure chimina panenge pasina nokuti meseji yeyi inenge yatora nguva refu chinenge chiripo ndosaka nokuti ivo vakatotsikirira chimina panguva yacho kana vakachiona chabuda manje chazogone uyu munhu akachabudaira kunyangodza tikapusa tange nokufumura kakura kupusa musha wamwana wanhu tiwanditika ziva kuti panyaya idzi tine mwana wedu akutochunguridzwa futi mukati menzimbo yacho munhu wacho mukwasha wacho akatodya pfuma handitika akatodya zvinhu zvaakapiwa sikwedu asina kana chaakatombotobva kana sendi kusvika pani zvinozvi svikapa akapiwa zvinhu zvake iri mari yese achisondora izvozvo akabva kuwisana musuno apa mwana wedu atiza kumba kuziva saka ambacho wauya kudare uchida kubatsira wewe kuti abuda munyaya statement yakutaizwe tori wari kufungidzira zvinenge zvisina chokwadi handika akuri kufungidzira saka wauya kuda kuburitsa wewe munyaya ari kuburitsa munyaya maviews ekuti munhu wese ari kutaura waita zvakanaka munhu wese ari kutaura ndomuziviro wako uri kuti wewe vari kufungidzira handiti ndizvavataura handiti ava ndobva vati isi takaverenga mameseji iwewe novava vari kufungidzira ndiani aiwa pameseji edu zandikuti panguva yacho dai vakaona meseji vakasvika naye pagiraundi handiko vakasvika naye kuti mameseji aya izvo zvinhasi tikati mameseji acho abudi aripo here shoko ratawana baba kuti nyaya iyi takainzwa tarisada kupunza musha womwana wedu shoko rewarinza ndarinza adzoka futi pai pandataura kuti ava ari kudzimbikana kuti atinopiwa upfuma ndopataura mai manjiku atinopiwa upfuma nomukwasha wedu that's why tati titaure nyaya chimira unoziva kuti chadzimba ipapo ndechekuti hatina kupiwa pfuma nomukwasha wedu asi mukwasha wedu akatorodza akabhadha wano uyu akaja asi isusu takabereka hatina kupiwa pakuvadzimba paona kubereka pakanaka varitora pfuma kuweka vantu vanotora pfuma vanoya pfuma kumukwasha wavo ava vaburisa chimina havana kumbomuti uya kuti pfuma ndozati kuti ava nawe pfuma yavaburisa chimina hazina kuipa zvandaona apa mwana kasiya nyaya uyu munhu watiri kuramba tichitaura nezvake adii munhu apawo muonero wake so katosiya kune nyaya uyu murume uyu ngaambosuduruka zvake regai tibva tapinda tiri mudarika tese da kuti vanhu vese apigwe mukana munhu wekuti ataure tisazoita tsika yekuti ndachida kuti taure asi handakuwana mukana ndakupiwa nguva ndosamushina kunge tinota kuti nyaya itenge inodhodha zvayo tichiti makurukota imbofambai tine zvatenge tichitobata nekudzidza regai nditi zvichida kunga mupurisa akambopupura kuti akatoendesa masambo nevanhu vese vaifana kuuya vachipupura zvinhu zvipi vasina kuuya kuti kudare ripi pane zvasaka kuti vasava inoti vanozoti vakaita sei vakabhadharwa kudhara vakatopedzerana saka nhasi vada kuzopupura chii iyo vada kuti nyaya dzisabude because pane kubhadharwa kuripo kwavakaitana chaida kuhwandiswa nyaya yedu yechimina kuti tisabude tisabhadharwe chimina chiripo ndo zvaka zviripo saka ndikuti hatisi kumhanya hatina kwatiri kumhanyira regai ndaifungodzero dangouri uchatoziva kuti pane chimina chiripo chakaitika wakataiva kuti zvishuwa usingapedzeri dare nguva wozokazopedzera dare nguva kana chinge tazoti tazobata ukohwabvuwapa chaji yachinenge yakura saka ndaifungidzira pane zvimwe zvokuti unenge uchihwanda nechigunwa asi uchioneka miri wese hapachatechita kuti uruhwanda nechigunwa asi miri wese uchioneka saka ndawangowari wangobvuma pamberi pamambo kuti mambo zvishuwa chimina chiripo ndakakanganisa ndakatadza nyaya yobva yapera kana dai kuti makabhadhara mabhadharana vakaita but chimina chisina kubhadhara ichi chatinoda chiri pachimina kuchenura nzvimbo zvamunenge makaita nezvatechida chidezi saka regai nditi regai inodzoka zvakare muswari tichada kuti tisunge vanhu ivo vachina vasina kuuya vane mazita iwaya vauye kudani kana vatadza kuzoya kuti tinoziva zvatinozoita kuti tinozovaita sei vauye kudani but umbowo hwese tinenge taanavo
Zvikuzvika andichada kana kuchada kutaura zvechokwadi akakandapinda munomo akakama kuti ndipinde futi mudare kati chitanhatu panaka kandakagara panapa ndeke chi5 ndichisedzewa mudare ndisina pandinogoma kuuya mudare kana ivo ndakavabhadhara chinovakonesa kuti kuvauye muno vataure kuti handizvizive chii mwana wababa vari kuhwitinisa kana baba vake vachirwadziwa kuti ndakapa uyu pfuma baba vacho havana kupiwa chakukonesai kuuya nemwana wenyu kuti akumiririrei kuti ndizopa mukuwasha wenyu pfuma akupei muchisiya mwana wenyu achishungurudziwa kuti angoshungurudziwa pasina chii ini ndikananga kake chitanhatu kubva ndiri kwamurehwa ndakambofonewa ndichisiyiswa basa kunzi uya munyaya iyi Calvary iwitness yenyu mama kusauya kwaCalvary munomo hatigone kukupa mhosva takubata tinoda kuti ubhadhare kwamama ione nharo dzaunenge uinadzo dzekuti uri kuzviramba ndidzi ndatirega tinatotsvaga umbo hwedu nevese vari kufungidzira vatona vaibhadharana vaita zvese zvavanoita izvozvo vauye kudare vazvikupurese kutaura kwavo kuzviita izvozvo nyaya kana ichingaenzaya kumatara itiasiro dzinongopera nhasika tinonzwa imweni kana gorerese warinzi yauya kudare yazi ichadzoka yapospodiwa yadzoka kusvika yazopera saka kumhanyira ngatiti idzoke zvakare vanhu ivada tiri kuvada nenge mupurisa ndimakatosevha kavanhu ivavo havana kuya kudarika ndida kuti mudzokerere futi kunovasevha vanhu ivavo katakuvashedza ndike kupedzisira hatizovashedza futi ndike kupedzisira iteti munovasevha futi tizinge tinavo kudai panopera matongo matatu pana ibva yapera nhau iyoyo ndichiteya matare chete kuti ndasondorino ndakudza dare ramamba handise kuti ndinokupa judgment panenge pachionoti hapagona kungoisa judgment ichokwadi asingazvinini kuitira pamberi penyu kubvira kare imimi witness wenyu ndiye asiri kuuya kukumiririrai handisi kupa mhosva munhu wacho navanofana handisi kuvapa mhosva asi ivo pamasvondo yese yandapinda matare anofana kuita matanhatu kana vanga vane simba ravo ngavashandise simba ravo kumunhu wavanosunga pano kuti inini ndano masvondo yanofana kuita matanhatu pamasvondo yese yandapinda mudare dare rimwe nerimwe rinenge rino statement yarenga dare rangu rokutanga ndakanzi ndakatora mukadzi waCalvary ndokugara naye pamba rechipiri ndakataurwa zvimwe ndikanzi inini mukadzi waCalvary ndiya ndikaenda kurara naye akauya hatina akatibata akauya akaudza murume wake kuti ndarara nababa vaeti nhasi ndiri munomo pane umbowo futi mumwe kunzi ndinobva ndakabatiwa ndino mukadzi waCalvary padare rimwe nerimwe rino umbowo humwe nomwe hukuwe saka zvichireva kuti matare yangu yacharamba kupera nokuti padare rega rega rino umbowo hwakasiyana nenyaya yangu kutonga nyaya yangu ndakasungwa ndichinzi ndakatora mukadzi waCalvary ndinaye paaadza pamatare yese yakuverenga avo kwambosangana navo henu vakagara papinza yacho wambozokachangamira vati ivo changamire ukudzoka musi wa5 ndopa tichaita judgment yakazara saka hapana chaucharamba uchipikisa pikisa chinonetsera kuti nyaya yacho iwa uzotongera vanhu ndirerutsire zvandinoda inini because mutemokutaura dare kuti nyaya ipei enda wokugumbukira ndakafundira nokuti pamwe pacho mataurira kuti nyaya disitereki yakuratidza kuti unosimba saka ndichapera musi wa5 ndiparikwira nyaya yako sumuka kumwende kusaina sumukai Vamos ver,